Hello, Quilliant, ngikoma nawe pa H-Town. Ya, nindi pa B-Town, Bulawayo. I'm in Ndebele, ne? But currently I'm here in South Africa. I started to follow you 2 years back, and I always follow every messages zawunotipa news hayi uri bhazi wakanaka. So I'll try by all means to speak in Shona because I learned Shona whilst I was in army. I was working in army. So I resigned there in 10 years because of no money, everything. Tiri kutambira nozi peanuts. Ndosaka takasiya saka haimendebele. Ndinondoda kumboti nditaure because ndoona kuti vamwe tinavo vamwe vedu but vanohla kutaura. Tiri pano pachozi but zvinondirwadza manje. Tiri kuda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Zvinhu zvichifamba zvakanaka sezvamuri kuita so tiri kufara kuti pazviri kuitika. Nesuwo tiri kuteerera zvinhu zvatasiya kumabharaki uko. Tiri kuudzwa zvinhu zvakawandisa strike. Vanhu vari kufa nenzara uko. Vafa nenzara. And zvinoda kubatana vakomana. Quilliant, vanhu ngavabatane vakomana. Vanhu ngavarege kutonzerana. Strike iyi ndeye muZimbabwe wese. No matter wati yaye Tonga or yaye Shona or yaye Ndebele or yaye Kalanga or any tribe, as long as chitupa chako chichiudza kuti iwe Zimbabwe, yaye Zimbabwe. Saka ngatibataneni. Strike iyi inoda kuti vanhu tibatane, kwete kutonzerana. And nyaya iripo tofanira kutarisa neziso amene uchishona munoti chiikli. Tarisa neziso neikli because pane vamwe vatengesi pano apa vanongouya vachitaura zvinhu zvavo zvavanoda. Vechiita kunge tiri kufamba navo ivo tisingafambi navo. Vanhu ivavo vanoda kutariswa. And tivaudze chokwadi pafeya chaipo. Kwete kuti tirambe tichitambura zvakadai so. Tinofanira kusununguka nesuwo. Tiri kutambura muno muSouth Africa. Tauya kuzotsvaka but tiri kutsvaka but unoona kuti mari dzacho sometimes mari dzacho ishoma mari yauri kuwana. Uchishanda usiku nemasikati uchizama kuti mhuri irarame. Uchitumira mari dzacho zvinhu zviri kudhura kumusha uko. Saka tiri kurwadziwa strike. So I'm very proud of you guys. Basa muri kuita iri rakanakisa strike. Tiri kufara. Ndiri kurwadziwa strike nematsikoma. Especially mukoma wangu nyoka yemabhonyo. Kubvira achitanga strike ndandinavo. Kwete kuva naye kuti ndichionana but kumuteera kuma social media apa ichitaura. Ndichimuteerera zvese. But zvandiri kurwadza kuti chiko mukoma wangu esingobatwa kunge ishwa. Singobatwa nje kugoadaptwa. Munhu ari pastrike yakadai akamirira vanhu veZimbabwe as a whole. Echitaura chokwadi. Amene unogona kusvitsa here kuvakuru ikoko. Kuvakuru ikoko kana ichida security. Tiripo isusu tiri ma-ex-soldiers. Takatraina, takakwana, takashanda, tikasiya pa 10 years. Hapana munhu anobatwa kana tichida kuti tiwine icho nechi. Munhu anozobatirwa kuSouth Africa vanhu takazara pano apa tichingotaura chete. Kana ichisha security tiripo isusu vanhu. Tusita nyaya iyi timuitire security isusu tione kuti chero tiwana mari idzodzo but tichiziva kuti tiri kushandira strike. Hatisi kuti tiri kuda mari but tiri kuda kuti ave nesecurity yakaperera semunhu akazvipira kuti amiririre Zimbabwe, amirire vanhu vese vari kutambura. Takazara nyika dzese idzi.
hapana kusina muZimbabwe worldwide. Zviri kurwadza stereke. Saka ndoda kusimbisa ipapo kuti Mukoma Kulendi vakomana vari kutifambira mberi ngavawane security yakakwana. Inini Kulendi namba dzangu ndidzodzi. Unondibata ipapa anytime. Security inodiwa. Munhu ngasarare akavhura ziso 1 anofanira kusununguka chironga kuti mhuri yeZimbabwe anoibudisa sei panyaya idzi dzakaoma idzi. Saka Kulendi uruzoona mai tiri pabasa ipapa tikushanda neusiku. I'm sorry. Ndozati kutaura kuti mazikoma edu aya akatimirira toda kuti dai zvaibvira awane security. Tiripo isusu ma-ex-soldiers kana zvichinzi hondo chaiyo togona kuitangira ipapo vechida kuuya kuzoadapta kuno kuSouth Africa tovabata ma1-1 and kana zvichinzi munhu ngafe zvinofanana because takatofa kudhara. Seni hangu inini ndakazvipira and I have got some of my friends, my colleagues, my ex-soldiers ndachishanda navo. Saka tiri kutaura kuti zvinhu zvakaoma, vanhu vari kutambura panze apa. Saka Kulendi handidi kutaura zvakawanda Mukoma. Dai zvichibvuma tisitsire nyaya iyi kumadzikoma edu aya kuti hatidi kuti munhu ari kuda kuti asunungure Zimbabwe achibata kunge ishwa. Ngobata chakara aya. Anofanira kuziva kuti manje munhu uyu atova nemapowers ake. Kwete kungobata kunge ishwa. Saka Mukoma handidi kutaura zvakawandisa. Ndokumbira kuti kana uchigona usvitsa nyaya idzi kumadzikoma edu akatimirira aya ari kutaura kuti right tiripo isusu anything they must tell us. Kana vachida security yakasimba tiripo kuitira kuti basa redu rifambe pohwe, tidzokere kumusha, tibve pane nyaya idzi dzakaomarara idzi. Tiri kubata kunge hameno kunoku kunana South Africa, tiri kutambura kunoku. Zvinhu hazvisi kufamba pohwe. Toda kudzokera kumusha. Ukaona vanhu vari kuSouth Africa life yavo vari kurarama chaiyo. Inonakidza zvokuti unoona kuti vanhu ava they fought for something that now even if asingashandi munhu wacho but unomuona kuti munhu ari kurarama zviri nani. Vane madrugs ako vanoita zvemadrugs but machances vanawo akawandisa stereke. Vari kuhora mari vasingashandi maage mayouth kuti haushandi chete unongohoreswa mari. Unoona ndiyo government atinoda mabasa zvese. Saka ini ndoda kusimbisa ipapo kuti sezvo Mukoma azononozwa nabail chichi hameno maclose relatives ake kana vane simba kana vese vafuti hazvinetse zviyazvi tinoprocessa tsvaga mari kuwanikwa malicense vanhu vawana futi mapistol aya toakona isusu takazviita macauses acho tinawo akawandisa. Saka ndokumbirisa Mukoma wangu struggle iyi haifaniri kuti vanhu vongobatwa kunge chakara kunge hai zorwadza stereki. Ndosaka vanhu vechingopera pakuti bata iyeye munhu uyeye muhombe kuitira kuti isusu tihle. Saka isusu hatidi kuvaonesa kuti tiri kuhla. Zvavaita izvi toda kuvaonesa kuti manje vatobhayiza. Taufanira manje kuvaonesa manje kuti why they come back again. We gonna deal with them one by one.
sizobabulala ngoba vele sifile kudala, sizolwa nabo. So kwamanje nje sifuna ukuthi siphakame sincedisane. Abathengisi asibafuni, sikhathele, sesifuna ilizwe lethu kahle back. Sikhathele ngokubuswa ngabantu abangasicabangeliyo. Thank you very much, Khulenti.